Right, zviri same traders. So on today's video ndichange explain about why ndakapinda ma positions andakapinda and do expect kubudira papi. Saka kana uri new one pa this channel, make sure waita se wajanya subscribe button obaya notification bell so that pese pandoya explain my entries ane ndakapinda uno receive notification wona video wodzidzo 1 2 3 ma tactics anditika. Sasa zviitika nezvaunoda usoma trader. In setup iri kare ndariona ra apa anditi. Saka nguva yese ngechigadzirwa pattern ishi ndandisiri pama charts anditi. Ndakambomira ku trader but ndasongosangana nechi ne setup ndapinda ma trades. Saka zvaitika nezvaunodai. Ndaona this pole riri apa anditika. Then market yedu iri kubounce ichicreate chi flag redu iri anditi. Saka ndanospota setup rangu apa ndobva ndapinda. Chera ndipinde nje unoda so pandapinda mu smaller time frame anditi. Tikauya mu M10 tichanoona flag redu rakaita sei rakatipa chi pole anditi. Papo redu ratapiwa market yedu yagadzira chi structure ishi anditi. Then apa paitika chi breakout. Pa breakout ndo pandapinda chi ma positions angu ari 3. Then mutemo wema flags unowanzoti uno measure distance from kubva patangira pole anditi kusvika panapa ndo distance yaunoita kubva parino breaka kusvikawo pa take profit pako anditi. But inini pa the setup iri ndichaholda. Why ndiri kuti ndichaholda? Takaita zoom in anditi apa pa area apa pane liquidity pa ma areas aya anditi. Saka ndichaholda ndi expect that market ichita sei chambo retracer yozo continue nichi ni trend anditi. First TP yangu iri apa, sorry, first TP yangu iri pa area apa, pa area panapa ndo pani first TP yangu anditi. Then second TP yangu iri pachi pa previous low ish. Saka ndicharamba ndakaholda ndo zvikitika. Then ndikanyatso dipisa andiri muona mu M10 munomu patagadzira setup redu iri tichino breaka panapa anditi. Tikata zoom in pama charts edu, tikata zoom in tichanoona pattern yagadzirwa panapa ish anditi. Market yedu vya breaka chi vya breaka this low ndo pa yachitesta ne high ish anomuona. Saka chimeans kuti entry kutotanga karakanaka tafanira kuita torwandira chi mukati muno but zvisiniwo zvazofambazo zvakanaka. Tawana chi entry redu nyama pachi pa area panapa. Saka ndo zvaita kuti ndite se ndipinde entry. Saka kana waona video rinori kubatsira usati wadzanya subscribe button woita sei wadzanya subscribe button. Kana wagara waka subscriber thanks for subscribing anditi. Ngatisangane pachi pa next video.